zedu zvese zviri kufara kure apa kana vanasi kuri kupisa jamwa takaipa tunja pari kuboko makadi pinda Mozambique pamba muri pasi kweyo rubva kupika Tubva Mozambique. isi bhegi rako iri mune ibhutsu aiwa wasatambira iwowe wadzoka futi handiti nezuva tinaombokuudza futi here mune chiwe mumu aiwa mbomira chimari chako mani vhura tono bhegi mamune Ibhutsu idzi. bhutsu idzi nezuva ndambotaura newe here makataura but manje apa kapo muridzi wacho atodaiso nokuti kutofangwa tichinosangana apo hapana babaitwi izvozizvo wauda kuzama kuda zvichioko muhomwe zvikuruzinzwa zvatotaura nezvazvo aikwana mudhara musekiwa vari kuti mudhara unoona wakutotaura mhosva senyaya wakutaura mhosva senyaya ka wakutaura mhosva senyaya unoziva mudhara museka aripo urikona iwo zvaunochiita manje una zvisinganetsika ngasiye bhegi rake iri unotora mudhara musekiwa ndiye achava achizomubuditsa panapa chisiya bhegi rako pano unotora mudhara musekiwa ndiye achava achizokubuditsa pano handiti isu zvemari zvatitombozvitambira izvi kana kuti zvakunetsa wona shamwari pinda nepabhodha padhuze pabhodha wobva waenda hatina kana zvinhu zvingapotombotinetsa chibaya iwe shamwari unotaura nayo ndatopedza nayo Alright, aiwa saka mai muridzi wacho manje iwe inzwazvo ndikutaura siya bhegi unonzwa ndatiya bhegi chinzwazvo zvada kutaura chipinda nepabhodha kana chinoti uende kana unotora namudhara musekiwa ndo acha achizomutora bhegi mudhara siya bhegi pano apa munhu wacho manje rwa pasi kiwa unjani ngiyapira ndiri zvangu ini kuri sei mina ngiyapira mama unjani mpiro I'm good pakaipa shamwari pakatoipa izvizvi aiwa kutumwa kete vhere mazuva ano aya ava kumana uri kupisa shamwari kana mapoti akarekare mama ayi muri makastoma edu ka mapoti hapasi kupindika mazuva ano izvezvizvi ndine nyaya ndatokuone wakagara panapa ndikati mwari wangu abva nepi aiwa ndafara kuti mama vhere handiripo saka unongoziva ka vakadzika isusuka vasina varume kati tichifanira kujingisa vhere memuda kumhanyisa zvese masaiti so manje repolisi ndikuoneyo wakagara panapa ndikati mwari wangu andafara ndikunyepera vhere papota mazuva ano vari kuramba vhere mota dzina mapepa kuti dzipinde vari kuramba izvizvi zvandikunyepera mota yangu haina mutero haina everything you see ndibire bhodha apa pandikunyepera mahwani ndikutoona polisa apa dai kungoti ndatenderera kandapinda ndirodhi riraitika kuti aiwa vhere apa kumana uripo ndosaka mananda kutogara pabhesi mazuva ndava kutogara pabhesi pangu panapa tichibetserana pakubetserana kapa unozoni zvese ndezvokuyopana yopi ichataka saka mai zvotoita apa kapa mondipa marima mungoziva kuti apa kapa umwana wangu achida yavo vhere wakumana wangu achida yavo vhere pane pakaipa saka apa vhere ini chandiri kungoda kwauchiita ndechekuti ndipinde nemota yangu isina mapepa but iwe unozwa kuti kugara panapa kuchitemba aiwa vhere musatya havhere dzokudaiso kana mautodzoka uvhere motondibata kuti mukomana ndotase vhere ndakutodzoka aiwa isinya vhere mama imi tenyongogara temakanyarara ndinopedza nakomana monipa 20 vhere tekadaiswa monipa 20 aiwa 20 is not a problem ati watavada mari yavo aiwa 20 is not a problem so let's go ndasiya makiri kuyo ndeipikwa iye waiti kuti ndiye mfesera ndiye mfesera kuti ndiye unonga arika vadaavesika yakanga kachinetsa but iye watadzorera apa patomboto kuti zvakadaro basa ne Dara nasa nakuonana manga zvakanaa icho uri sei good mamukabhoera nasi itongo
daiso. Ndopira mwe. Bisa. Wala chiri bongo. Pinda. Nduzo kachita pati. Iri bo pana banditi. Wona zvichamwari. Ngoti dhabi jana ndiripo anditi. Anaswa kupisa kwa. Unodzoka nguva iko. Andiri kungowa wasita. Chinodzoka. Iya miepe. Ndinakakutenda. Miepe anzadzi. Zvantogara nepfuti zvinoari. Apaite. Ndachimboziva. Amuna roti dzedu dzemabush bank. Anzadzi yangu waita basa ufunge. Roti dzedu dzemukati idzi. Oh, may God bless you. Andoziva kuti aiwa isiriwa kumano caters ka. Nditi? Zviwa kumano catering. Aiwa. Kana mungadzoka kuimwa. Just call me. Anzadzi yangu ndiwoto munhu wani wandofonera. I just call me. Anzadzi mwechete yepamoyo. Paliva. Mukati beliva. Just call me chete motongondudza kuti matira atoita zi atofamba nditi aita basa nzodzi yangu aita basa sairere gedzaiti ndisara panapa anditika aiwa mwara kukumbira nzodzi yangu anditika waita basa aiwa tinototenda mama bosi aiwa edwe ainyaya kanaka saka motondikati wendikedu kaya koka 20 ndike ifuti zvena iwe aye wakai chi newewe asi makakanwa ini chandotofana zvokubhadhara kana kuti anga ati arikuda mari dai kupa mari yako anzvadzi ini handimbonetsi ini nditori munhu wopo dai tati chibva ukuku ini ndichadotozvikadhiri kati akutobva ndakubva kunoko kunowoda zvo zvangu ndokupa mari yako ndokudana woya kunoko wondiyambudza pamapurisa ndakubva kunoko kuZambia ndakucrossa border ndokufonera wandipa namba dzako mama apa vile mautele zotamba hapana kutamba aiwa hapana kana kutamba kana kawana unditanzi ndipe 20 dollars apa papurisa anambobvira achada mari dai ndanga ndiri ndega hai ndaikwanisa kucrossa ufutika bhokozi wakurosa makurosa waita nemadriver angu ochita ndo madriver andongoita uyabona mama utiwona vona ana mhene ikoko chachirudzi chekwenyu madira paboda panamba kapa azvinakana nebasa tinoshandisa malanguage yes ndiri munyasarandi iwe ausiwe paboda ini nditori rafu nditori mudhevere ndiri mushona ndiri mukaranga ndiri muzezuru ini nditori mushona akakwana handisi muzezuru handisi musamutinyi wakwe iwewe wanga ausimupurisa iwe ausimupurisa isu paboda hatishandisi noizi right zvakwa handisatiwo paboda ndimakie mota yangu makie mota yangu amai makie mota yangu mai makie mota yangu right ndiri rafu aiwe ampindi mbulo mbulo ampindi iwe mira yakuno chigo chikunetsa mvera bhokura kamanje manje apa regaitione pa mama dai ini ndiri muchawa ndiri mosika ndiri zvese chamwari ambuya chigo naivediwe pamapinda patapinda panapa taura uri kuma nditaura unoise paboda andita rafu koko naiore sori zvenyu patapinda panapa naivediwe mambo timukuda mari patapinda panapa kune uyu uzotanzi mari yechi hausi kuti tanzi ada mari akutanzi akuda mari 20 dollars yeye hapana panzi kusati ada mari ipi yavamboreva mari ipi yavare pachisacheti pauntaura pasacheti pangu apa waona ndinonipa 20 dollars aiwa watikana mapurisa akanga ataura kuti akuda mari ndokuzodipa 20 dollars watozodipa 20 dollars iwe mayokuzorwa pano iri taura nyaya yenyu sorry nyaya iripo ndekuti uyu atsvada 20 dollars neni kwandiri nini tangopfuura panapa zvakanaka ndikamudza kuti ndokwanisa kungopfuurawo futi zvakanaka panapa nai ndikatadza kupfuura hanzi mari yekudarika pabhota apa panzi mapurisa akuda mari saka imi mati toita sei apa bhodha riri kupa panapa zvino pane bhodha panapa ndo pane bhodha panai mai bhodha riri papa kana michiona kuti mimi muda kuenda nekubhodha bhodha ndo pariri panapa wana achitanzwa zvocho imimi mukuda mari panozodarika panapa ndo pandozopa mari katasvikaku ina akuda kutora maki yangu obva amaisa samuya mino maamaisa mukatuma ndikuda mari ndikuda uyu yangu maki yangu toda mauya kuzopira nyaya yedu kwatiri yenyu kwatiri handitika
chimai chikutaurirai ngomana Asiya ava vanochikadza basa unokunetsana nawo usanetsana nemadzimai ava ndo vakatizvarira vana vedu masingle mother futi vachitongotisiya varume vacho mai nyara ndiri taure nemukomana uyu ndo vakatizvarira vana vedu uri kunzwisa officer mira yamai mother autisi mubedroom andi vakatizvarira vana vedu handiri kunzwisa 9 months even kana hurumende inotoziva kuti women empowerment vakadzi vanosumudzirwa pachiga ndoona dzimwe nyikadzimai ari mapresident saka zvandoda kuti uite iwewe ka handinonetsana nemadzimai enda anotora motikari yavo unoisa pavakupirapo handidika kone yampurisa ngavangondipa maki yangu emota ndongoramba regedza vapedza kutaura vari kutaura ndongokontinya hwenjo rwangu ndoenda then pandozodzoka totangira ipapo motanga mondibata panyaya aiwa ndiri kuti anotora mota apo panyaya ipapo because the mota yatovakuka mota ngaandipe maki yangu ndiende because ndiri naye ega hatina kana nyaya ngaandipe maki yemota yangu madha meyati kubatsirei imi mutemo unotenderera kuti maki yaiswe mukati umu ndozobatawo here mukati maisa maki yangu ndina maki yangu right ngachindipa maki yangu tichitanga madha mungada kuti mumhanye amuna kwamunosvika tinoti kubatsirei handiti kuti imimi nababa vamusanetsana nesu tisasara tichizonetsana nemurume nekuti andipama mutoranga ngandipe maki yangu ndingokurosa ndiende zvangu ndatokurosa wani mota yangu yatova uko iyo ngatendegwi uku toda kuti tifairness apa tatadzoka kumashure kapo tadzoka kumashure iri kuzambia iri kuzambia ngaachitipa maki yangu ndakuda maki yangu panapa apa madzoko mapurisa ekupi kwe madzoko mapurisa ekupi ekuzimbabwe chidzokai mukomana chimhanya unotora mota yamadha ava kudzosera kwandaitora kudzosera kuzimbabwe waitora then handiti ivo vari kuti apa hapana panongopindwa nyore nyore handiti vanochizoya vachizopinda vari vega ipapo toona kuti zvakamira sei ngaachindipa maki yangu akandipa maki yangu ndopapinda ndega apa handitotofunga kuti mototyisa pabhodha pacho panototyisa vanhu aripo izvo dzimi zvenyu mutori panapa vanhu atopinda apinda sei mapindira aita ndongopindawo futi bheki ndakangonaka ngauya nemota yangu ndipinda kwazi apa tomborina kana nyaya apa panaka zvimasmosmo zvimasmosmo kumasingle mother chokwadi hapana pahai kana paina na detective sugar munopinda ngauye maapinda sei mapindira aita ndopapinda ndongoita ngaangoya nemota ubva angoitenesa yobva yadzoka uku then ndakatoimirira mota yangu because mnangatore maki yobva maisa mukati murati mutorese maki ndozvamunotokurudzira kana handiti maona kuti atokubatsira nyaya yenyu yaitonga yakaoma inooma isiri mumaoko mumapurisa kana chingaiva mumaoko mumapurisa hapana chinonetsa yashinza mota yangu kunobva nangopindawo semapindira anenge aita munohodha zvinhu zvenyu bhedho rakatosetwa ikokoko ndokunosvika nchitora chete nchitongopinda nchienda because apinda waka nokupindawo mapindira aita oza munotogara metombopashandisa era haizvozvo zvakutondibvunza dzimwe nyaya because imimi mamheno matongera muri kuita so imimi matongera muri kuita so mamheno kuti muri kunyatsodzifambisa sei aiwa don't worry tete vanzvadzi munosvika muchidi munobatsirikana zvakanaka mapindira achaita apa mapindira anochaita apa aiwa pakanaka aiwa pakanaka unoona zvichitogara tichitaura zviya zvakati vanhukadzi havafanira kunga vachimbunyikidzwa padziro dzavo uri kuzvipa ofisi ndo zviya zvitogara tichitaura ndinoona kuti even kwatinomboenda aiwa unoona ukaita nharo newakadzika dzimwe nyaya dzinokutsikirira unodzimarawo munyaya iwewe aro anichida kesi yaya kuzumba yaya ndai kutaura kuti munhu akazosvika pakutozopinda mujeri nenyaya yekunetsa nemadzimai iyoyi uyu mufana akaramba achidaro achitikanganisira basa redu sinzi anombotita kuti tidye tiri panapa ngaangodzora mota yamadha opinda iwo madha wobva wangopinda naye tiwabatsira kuitira kuti pasava nekutaura aiwa pasava nekudii handi muri kunzwa mira zvako hazi mutemo hazi mutemo aiwa no hazi mutemo Bana ticha kuti madha watore mota yawa. Tavana venyu. Right. Ayo. Zotochiti. Mutemo. Chinzwa ya. Chiudzwa mutemo. Anditi mapi wamakidze enyu kani. Ndapiwa makidze. Saka ine ndakufamba. Iwe mukomana yo chimhanya pabasa pako andi. Afana kuchienda kubasa. Aiwa kana apo maki enda kubasa mukomana. Right. Madha imi zvomoita manjeka. Mochitora mota yenyu. Unopinda nekubhodha. Handiti mapepa muna zvakakwana yenyu handiti ampurisa kubhodha kupi ndinokumbirawo nei vedu veita kuti atangopindawo zvakanaka wani nai ndokumbirawo madha ndokupinda sezvaita madha inzwa izvo zvatiri kukuudzai
Handiti mimi iri bhodhera ribvumidzwa nemuziva ndini. Kumwe tichemera kuti pamariro iri para. Siya kadaro. Muruto tikonza ichienda. Manda muri pina kubhodha. Aiwa sisi basa guys. This boy achinzwa mutini. Aiwa tipabasa. Don't touch me. No. Mauzosungwa manje. Mauzosungwa manje. Vura zoto manje. Ambate munare futi mazvinzwa. Mauzosungwa manje. Mauzosungwa imimi.